Hi guys, welcome to TV Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Pane video raRay Vines achirohwa nemaCIO eZANU-PF achinzi ita pamberi neZANU-PF pasine mhandu. Video racho ndaida kuti muzvionere mega. Ray Vines anotaurisa too much, akati ndoda kuupa 8 months kuti muresign, hatidi kunetsana. I'm sure guys mazvionerawo mega Ray Vines achizvamburwa zvisingaite nemaCIO eZANU-PF achiti ita pamberi neZANU-PF pasine mhandu. Takambotaura nezvenyaya Ray Vines last time, akadedzera kuti iye handisi kukupa, akati iye ndokukupa 8 months to step down, handisi kuda zvehondo nemi, please ibvai makanyarara. Izvozvo munongoziva mega ZANU-PF haidi kupusiswa, aida kuipusisa Ray Vines, asi akambotanga achiita zvepolitics. Munongomuziva mufana wedu aigona zvisingaiti, asi zvikazoramba nekuenda kwenguva nekuti aiva achinyomba Wingy D. Paakanyomba Wingy D too much, akabva atopera kupera zvisingaita, akati no, rega ndichimhanye kupi kupolitiki. Akaenda achinosapota ZANU-PF achiita kuti atengerwe ako neZANU-PF team yevarakashi vana Sewik nezvikaramba. Akadzimara achinja maitiro, akadedzera kuti ndakukupai 8 months to step down, handisi kuda zvehondo nemi, please ibvai makanyarara. Ray Vines achinyomba ZANU-PF. Asi vazukuru vambuya Nyanda vakataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana, vakati mufana iwewe une zvivindi. Vamwe vakati asi uri muZimbabwe here mufana, let's hope umwe muZimbabwe nekuti uchabatwa. Mumwe munhu akati I thought it's a skit. Mumwe munhu akati ari kuroverwa zvokuti akambokumbira minda. Ray Vines akataura zvinhu zvakawanda after anyimwa attention neZANU-PF nana Sewik akadzimara akuinyomba. Mumwe munhu akati ukaona nyika yasvika pakuti munhu anobatwa orohwa achimanikidzwa kuita muslogan yeZANU-PF yemusaka, anoziva kuti pakaipa. Mumwe munhu akati achinyanyawo kutaurisa mufana iyoyi takambomudza. So guys, handizivi kuti munoti kudii, zviri right here zviri kuitwa netimu yeZANU-PF, timu yevarakashi, because iri kufamba ichibata iva vanotaurisa too much, yovarova yovaitisa maslogan. SeRay Vines akazvamburwa zvisingaite, maona zviri kubuda pavidhiyo, akarohwa akafenda mufana iyoyi, totaura kudai hatizivi kuti ari boy here kwari. So please comment down below mutiudze kuti zviri right here zviri kuitwa neZANU-PF netimu yevarakashi.